Devi nini manje? Ndeipi. Saka uyonga chiko kumoresa hama dzako. Awuzero. Atotanga. Ayo data awuzero. Ayo wauya awuzero. Uya awuzero. Mumu wangu. Saka. Taura naye anotaura ndiyo Imbotaure. Kuti kutotaura ndese. Musutaure. Isu tiri kutaura. But yangada kutaura ndiyo ndinoda kutiza tiza. Budise chiyo. Anokuditsa kumberi. Mberi kudu. Iye kana ari kukanadza mumwe wedu Mberi wazira mawadi mawadi. Kune vamwe vapi? Kune shamwari dzako. Hapana chaari kudya kutofara uyu. Akatumirwa mari kubva kuEngland. Akatumirwa mari kubva kuEngland. Saka pauri kutoita kusina keshi kutamba tipo. Kana ukatarisa kusaidi yako nakapteni yakapinda chete. Vatokuona. Haya matabi mogetsa kana. Ndiba ndaendawo. Anokanda kumberi. Aiwa handisi kukanda. Achikogetsa. Aibo ndakwenda. Saka udamonesa hama dzako. Manje ndichataura kuti hanzana namadhaba muna basa. Ndozvangotaura off the camera. Saka kana hama dzako dziri right unotomonesa. Ibo ndakwenda. Vakugetsa pai. Akutaura azivataura kuti Paningi. Azvinakada basa. Akapesa kavatatu. Anorambire kutaura. Aibo uchamubata.